washalinda ndiwa arumando pardon katakutaura mutara maasimuzaisi sezvo ndiriuamisada kuziva changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigowana zvinhu zvatakashanda pamusha tiri tose nenyembo dzako titupa nemari yedare ndokutaura izvozvo ndi washalinda achitaura kuna pardon arumando. Linda. Mari yangu yeFodya uchari kabuda kudari muno chinzi yeFodya yaita 1.6 maVS ainzi aita 1100 ndikataura zvinhu zvazvatengwa nemari yeFodya. Pakatengwa ngoro marata 10 nemadhoo frame 2 mawindow frame 2 nedhoo nemubhedha nemaspika. Ichichi zvinhu izvi ndo zvandiri kuziva zvakatengwa nemari yeFodya, asi zviri kumba kwamama handizivi kuti ndezvangu. Arumando akadaira kuti zvinhu ndezvemudzimai wangu. Mudare muno mukati isi hatikwanisi kuti vanhu musheya nezvinhu musina kurambana. Ukatidzokerai mundodii mundogarisana, asi kudzokera pandakaita ndakaona kuti kumanikidzira hapana rugare ndekudiwa handidiwi. Ndo pandakakwaniswa kupo Arumando bhukuro ndokuchisununguka nokudzokera musha kwangu pandakaberekwa, nekuti ndakaona kuti ndikaramba ndichishingirira vazhinji vanoita suicide nenyaya yekuti unenge uchishingirira uchishungurudzwa. Saka ndaona zvakakodzera hazvo kuti ndidzokere kumba kugara kumba. Saka mari yeFodya iyoyo mudare muno ndakataura ndakapuwa $40 ndomari yandakapuwa zvikagumira ipapo. Saka ini ndakunzwa Arumando mudare muno kuti inini ndakudawo zvinhu zvandakashandawo pa6 years dzatakagara tese. Une list here zvinhu zvako. Zvinhu zvamakaisa apa ndo zvamuri kuda here kana kuti ndo zvese zviripo? Ndo zvinhu zvese zvandakashanda. Muri mese tangamira zvinhu zvakashandwa nemwana ari pamberi penyu. Mombe 2, rejo 1, ngoro 1, marata 20, madroo frames 4, mawindow frames 4, madrawers 3, fertilizers 5 bags, mubhedha 1, speakers set, TV nebattery. Ndo zvinotoona kuti tigowane nemari ndazomutaura mari ndo zvinhu zvakazotengwa nemari iyoyo. Pamari pavakabvunza mudare munomu ndo zvakati ngoro zvazvakatengwa gore rinori ingoro, mubhedha, marata zvechenji hayo yakasara handine hangu naye handiizivi, asi kutaura zviripo. Nokuti muno mudare makapiwa mari $40 pamakaya last time. I'm sorry, zvitaurwa ndikuzhinji, asi zvinhu zvatakashanda zvikapa taishanda tiri 1-3 pazvinhu zvezvauenda pakufunga varipo vana munokubura takashanda tiri 5. Simudzaizwi muri watatu iyoyo nani? Tine munin'ina wangu watakati tiri yeFodya pamwe chete tichiita zvinhu zvedu. Saka zvinhu zvezvo zvekutaurwapo ichokwadi, asi taishanda tiri 3. Ndakugwana muri watatu. Handizivi kunoizviona wabatsirawo sei, asi ndangonditaurirosi Tenga mimi. Na mwanzo ni yeye yakambopinda last time pale. Yakapinda akataura kuti tukashanda zvinhu zvevaro vatatu. Paakabvunzwa akati zvinhu izvi ndezvemukadzi wangu.
mutaura takambopinda ichipinda wakambobudisa here muromo wekuti ndakashanda nemukadzi wangu nemunin'ina wangu pamusoro ichi ndinokumbira kuti iyo ndinangu apfupfuri chikwadi hanzi unoti chii takatanga takasenza nemudzimai nemunin'ina wangu napamini taibatsirana basa asi zvakangofanana nepandakauya kudare muno kuti ndakapuwa $40 pa$1,600 ndakapuwa $40 ndo mari yandakapuwa chete handina chimwe chandakakwanisa ndozvaro tikati zviro zvizvo mari yakandotenga zvinhu izvo asi tandiri watatu ndo mbuzi waapa napamini takashanda taishanda tiri pamwe chete baba mnini wazvimwe waitotorwa sekunge mwana baba mnini waiwa nekumba kwawakonobva ndaigara navo muonero wandiri kuita ndewokuti uyu achitenga zvinhu sezvekuwaka munhu aitenga sezvinhu zvake maonero angu kozi haungatenge zvinhu zvekuwaka uchiti ndezvangu nabamnini uchida kuwaka musha wako aitenga sezvinhu zvake asi sepano paane nyaya munhu anenge akuda kuzivaevheda bcause ukada kutokakuleta kuti vanongoendicha kuti nezvinhu zviripo pamwe bamnini yavo ngo wakatopiwa mwana chidiki kwasatsaka pindura tinzwe kadzi dzataura kuti makataita napamnini tatienda navo kubasa mari yavo tichibatanidza kuti mafodya vachitengawo mafertilizer zvekuti haikusi kuti mwangari mwana munhu aitoti tatienda kubasa tese mari yakaitoshanda uchitenga mafertilizer kuti mafodya tairi mari saka nabamnini zvavo zvemari iwe kana wazopirwa mari yako nemukadzi wako ndo pamakatenga izvi taiti tida kuti semhuri tiitewo mombe sekuti makataita kufodya nanabamnini matigovane mari haikwanisi kutenga mombe katigovane katichitenga izvinhu zvekuti pamwe chete tishande pamwe chete manjira yangu kutondera mitongo mari ifodya vaishandisira akakutaura kuti akagovana nemunin'ina nemukadzi naye ndakatenga zvinhu ndikaisa mumba chengeta zvakachengetwa namai zvirizvo kana ndichitondera achitaura ndofunga yangu nyaya yangoti kana uchigara nemunin'ina mumba munin'ina waunongosogara naye uchimirisa kuchikoro kana kumutekera sadza kana kumutekera mbatya dzekupfeka kwete kuti angaite share kuti girlfriend waida kuzodambura here alanda waida kuzoita zvare ndikuona kuti komana akaurama kuti handinge kuti munini beta pamakautenga mamukuranga nemunin'ina gejo racho toti gejo maamugungosenzesa asi munin'ina anga atori pasi penyu imi ndimamwe baba namai saka baba namai vanemba ndo wakatenga zvinhu mukaita zvozveni nemudzimai mumwe wako ndo wakungorwadza chete kuti nekuti atenga tishiye saka waabvisa munin'ina kuti aripowo mbedha wacho saka mukurarira mese kuti vachapeina wako faka achangabe ini ndoda kubvunza mai mubvunzo wangu kuna mai ndiri kuabvunza ndichiti pamakashanda zvinhu zvenyu zvese netishanda nababa munin'ina mune chamakavapawo here kana kuti mune chamanga makavapuromisawo here kuti kushanda kwatiri kuita kuti chazokupaiwo chakati ndikubvunza mai pane zvatakashanda tongoti last year kushanda kwatakaita last year takashanda tikatenga ndo patakatenga mombe 2 negeto bamnini mbopuwawo mari yawakapuwa nekuti vatengawo zvavanoda ndoimba kuti wakapuwa unge $150 inini pandapuwawo $100 kuti ndinononga-nongawo zvandaida kudini kunonga ndo mashandiro atakadini atakaita gore rapera zvakashandwa gore rino ina handitombozivi kuti zvakafamba sei chandakapuwa inini $40 chete zveurongwa hwese kuti pane chii chakatengwa
Changamire inodada kutongoona apa mukomana kuda kupota because kutenga madhoo frame nekutenga kwaida kuwaka saka aizogurirana imba ina bamnini yanga ada kuwaka besides pasina kuramba chiri kudai chowapa munhu mundo uwirirane muri wairi muzvare muenda makamirira mai kuti wadiscase kuti wangazvishiye sei wawirirane vari wega panze toona kuti pamune maponana mozodzoka dai rozokubatsirani nokuti zvimwe zvinhu vanombowirirana vanhu vese kuti iwe torako ichi enda nao tadzoka kana kuti pamombe 2 wati wareta 1 mukadzi nemurume pakatiwo pagejo hanzi rikuwe baba uyu mukadzi ndi atenge mupenyu ngoro zvikangaipuwe baba mimba marata 20 watenderana kuti murume 10 mukadzi 10 madoo frames 4 wati 2 baba namai mawindow frames ati wakati 2 baba namai madoo 3 pamadoo 3 wati iwo wachaita uyu 1 wari watatu nabamira fertilizer ari 5 wawirirana kuti iwo uyo achatora 2 uyo watora 2 waneroenda kuna baba mimba mubhedha mukadzi angachinzi akaenda nawo saka ati uyu wakasara baba ngawatora poita maspika baba ndo watinotorawo maspika mai wachigwakuwa tv nebhatiri racho vanoda kuti munyore venmowa sira wakadaro zengo wainema kana nopokana rani mawirirana saka munogowana rini mangwana pangati mupurisa here ndekutwa wajosias kuna sabhuku aniko wajosias kuna sheri kwezi sheri kwezi mungatorwere paMari netsara mune maudzoka kunokudende tinoda kukuripisa saka motora list yacho zvamawirirana mabharani ari kupi osaina odhinda kapepa kawa mabharani arega madoframs ngaita 2 baba namai window frames 7 dhinda akapepa ako osaina komadoors saka mai wane 1 mbhedha anawo maspika zikababa tv nebhati nezvamai right Uzorekanami. Ndichitarisa zera revanhu vakagara pamberi vana vadiki chaizvo zvimwe zvaitika izvi inogona kunga iri shungu nekuti takambonetsana saka katidaro handizivi saka mene munozowatendera here kuti kana wachinge wazosangana zvakare vakati zvazvava takamboita ngatirivhesi munovatendera here kuti wazodzodza kuti mugare vana vadiki apa rudo harumanikidzi nekuti ukamanikidza rudo runodii vanhu vanondouraya vauraya maane ngozi mumushameni handito
vanomboenda wakadaro upenyu ndehwavo. Ndogara ndakataura mukoma wangu ainzi Andoni, wakatengesa wainoimba wakagowana, uyu ndo unodya mari, uyu ndo unodya mari uyu. Wapera wakadzokerana pano mumwe ende rufu rwavo wakafa wachitambwa. Handiti. So upenyu hwemunhu. Saka kuti uti iwewe musagovana, rambai muri pamwe vanondouraya. But wakambondofurwa nemhepo, wese wanoona kuti akakanganisa, ukava wachizodzokerana vanodzokerana chii, waakuziya wese wangwana. Saka izvo hatingazviti isusu titi munhu ramba uripo chete. Pamwe hatizivi kuronga, pamwe unotozoona uyo anondobudira uyo anondobudirira. Tichenda wakavharirana makomborero. Saka izvo ndezvaMwari hatizvizivi, totaura zviripo zvawadhisaidha. Right. Saka ndizvozvo bepa renyu rabvindwa rinoda kufambana namai. Unopa mai wouya naro mangwana mogovana. Musazoitirana naro kuti ndoda iyo ndoda iyo ndoda iyo. Kana maitirana naro pamombe ndoziva ndo pachaitirana naro. Munotsvaga munhu anonyora pepa akafanana rimwe rovha ranzi mombe, munhu iyeye ochokocha zvonzi nhonga. Anhonga rakanzi mombe ndiye anenge adii. Nekuti kana pane chamaitirana naro munoita izvozvo mochokocha. Kana kutsvaga koini, iwe unoda head in tail, right? Wina head ndiye utora izvozvo. Saka haipangwa pamarwirana itai izvozvo. Aruza agwanda agwanda, nekuti mese hamungaoni zvakafanana. Handiti. Saka tosimuka toenda nokosi.